So muvideo ranhasi da kutaura pamusoro pemasecrets. Masecrets akanaka here kana kuti akashata kuve ari mukati merelationship, whether mukomana nemusikana kana kuti murume nemukadzi. Chii chakanakira kuva nesecret pamusoro pomumwe wako kana kuti chakaipira kuva nesecret pakati pako nemumwe wako murelationship yenyu? Nindiriseni aitombodiwa zvamu chose kuti munhu anga ine secret. Okay. Either uri mukova nemusikana kana kuti baba na mai, chinhu chinonzi secret hachisi kudiwa. Maybe anenge asati anyatsotrasta partner yake kuti omuudze here zveshuwa. Maybe ndakamuudza secret yangu anogona kundiramba akati anofamba achiudza vanhu, you know. How can we handle it? No, ininiwa sekutaura kwandiri kuita anditi secret haisi right. Because kana mabatanidzwa muri vaviri kana matanga kudanana muri vaviri anditi hapafani kuva nesecret. Okay. So kana kuri kuti paita vanhu vaviri hapasisina secret, but kana uri wega unogona kuita secret. Okay. Unogona kuita secret kana uri wega. But like I said, kuti maybe asandanyatsoshika pekuti nditrust, saka kuriwe kuti here pandiro paunongouya kwandiri chiti chamwa ndakuda ndobva ndofanira kunge ndatoita open kuti nditaure zvese zvinoitika kwandiri kana kuti zvandinoita muupenyu hwangu, kana kuti take a time kuti umbodzidzewo mumwe wako uchiona kuti zvinofamba sei. Ona hautake a time uchiita secret kana uine secret anditi chekutotanga kuti vanhu mutange kuzivana kandi vanhu vatange kwakamusha kandi vanhu vari mudzimba already anditi chikonzero chaita kuti ufunge nyaya yekuita secret. Wezacho ni secret chinhu chakawanza chokuti iwe unogona kurarama anditi uinacho asi chisingazikana, asi iwe uchitochiziva kuti nawe isecret, chinhu chisecret. Alright. So hapana here chingakonzeresa kuti inini semunhu womukadzi ndikwanise kuva nechandinowanzira mumwe wangu? Handingakwanisi kuwana reason here kuti nekuti zvakati handikwanisi kuudza mumwe wangu zvakati? No, haufani kutombodaro, especially kana lese munhu atori mumarriage. Haafani kutomboti ndinoita something secret. Because chinoita kuti munhu azowa nesecret pane hutsotsi kana kusabudira umwe pachena zvinokonzera dambudziko kuti munhu azofunga kuita chinhu chinonzi secret or kuita secret. Kana muri vaviri kutaura kuti be open kwandiri and iwewe also uchase indoita open kwauri. Saka chinhu chinonzi secret hafaniri kuti munhu anenge achitraya kukavhiridza anditi imwe nyaya. Ameno asi kune vari vanogona vachizoona kana vachinzwa they can tell us kuti right now why secret kandi yakanaka here kuti vanhu inge iri pakati penyu kana or inge isiri pakati pevaviri kana pakati pevanhu kugara kwavo. Okay, so please tiudzewo kuti secret yakanakirei murelationship, whether mukomana nemusikana kana kuti murume nemukadzi, uye yakaipirei, mafungiro enyu akatikoshera. Thank you for watching this video till this moment. We appreciate you. If you kana uri kutiwonawo pa YouTube, please subscribe. Kana muri kutiona pa Facebook, please follow us for more video. Part 2 is coming very very soon. Unorwanyunyanya ngatisapotane, unorwanyunyanya ndo watinokumbira. Alright, thank you everyone, thank you very much. Thank you. But nyaya iripo secret tiudzei zvayakanakira nezvayakaipira mucomment section.